you know Chaplain Pire? Yes. Vane nororondo yao. Ine ma disadvantages asingaite. But she's a powerful woman. Yes. She's a great woman. Yes. Because sometimes my disadvantage iwayo akabuilda career yao in a way yekuti zvairwadza but ndo platform yavanotsika. Chaplain Pire vakakupai testimony life zviri enough kuti muti chechi yapera. People will start to cry. People will see God. Why? Because she came away yekuti unotsoma kuti asiri mwari munhu abude pakadai. Saka testimony yavo pacha isemoni. So kuchena izvo zvine mari yemaboyfriends. Kupura minana yehumbaza muchechi usaita stress nevanhu vane zvinhu zvavo anonyatsoziva kwazvakabva ndimwari usaita dzimwe testimony tonyeverwa maimani. Amen. Hallelujah. Tinaye mwari weshamiso. Praise be to the God of Reverend Mataruga. Ndakauya munomu muSouth Africa ndisina chinhu asi ndoda kutenda Mwari nokuti pandakauya kuno uko Mwari wakabva wandipa mota wobva watsvaga kuti mota wobva watsvaga anoita basa wobva watsvaga mwedzi yawashanda mota wobva watarisa kuti kochechaitika hazvisanangurweka kuti mota ndakapuwa nemurungu asana kungodzi mari ndakaiwa nepi uchapidzwa bhizi nematestimony enhema iwe. Uye shoko raMwari roti wakazviita ndikaramba ndinyerere ukafunga kuti takafanana. Kubudirira unogona kutombobudirira but kumberi uko haubudirire chete unosangana nayo nyaya yako. Glory. Mwana ndo vatoblesswa zvekuti wafeka wadiya zvina kutadzisa Jacob kublesswa. But look at his life. Oh my God. Hello. Look at his life. Was the life that he was living a blessed life? It was a case. Amen. Gawa blessane hawo ikoko nemanjuzo awo. But kumberi kune nyaya. Ukasachenjerera kumagumo kune nyaya. Ukasachenjerera kumagumo kune nyaya.
Zvino unoza kuti ukangokuruka uso unowana unopinda mukuruko watizwe chimudya rodoko vakapinda mukwakurira pano ariri tsotso futi kusvikaona kuti ndiri kushandira mahara akandachikumbirawo zvekuti dzine mavara akadai dzova dzangu dzine because bhaibheri shoko raMwari rinoti waiti wakanga vambotenderana Labhani ati varavara omuchinjira kapu akurwadziwa manje munoziva here kuti imimi ndataura kuti mbavha indi kubirwa akurwadziwa kuti I am working so tirelessly here ende zvipfuyo zvake zviri kuwanda but patinoita kuti ngatichiite ichi zvatakatenderana contract inobva yapidigudzwa ukatsotsa uchatsotswa tokubatisa really those who kill with the sword will die with the sword ndobva ashanda akati rega ndiroore iye papo ndakamuda hangu Jacob akashandira kuroora varume weye musagara navakadzi vamusina kuroora unenge uchigara nedanger zone hana chokwadi chekuti ndiriwe pano here kana kuti ndichaenda Mwari dai vangokubatsira waroora zvishoma izvozvo musi wekuti apuwe mukadzi bva achinjerwa kapu bvapuwa vamwe siswa nemaziso avo anga achitaura kamwe kakudzungaira kamuri kuita chimbocherechedza kumashure kwawakabva reurura usati watanga ndadzamisa here ndadzamisa here wadikana ndadzamisa here ndina mai vandatoenda unokumbira ruregerero ndakavachemedza mai vamwe mutare munoziva kuti chihure madhimoni here mai vanga vakanaka ivavo wakasimba wakadi vandavatorera murume mai vawesvika mota yakapaka pamba pangu wakati nhai mwanangu haundinzwiriwo tsitsi ndine mwana akaremara kandi ndakati munhingirini ndaivaridzira hadiwa usamusonde hadiwa saka madhimoni zvaakuita ndakachizotiwo ndaroorwa ndakuzendizodzoka ndazowanawo baba wandiroora vakabva wabata rimwe rakabatana zvokuti ndega ndakati tiri pakati pekuchema Mwari vakanditondedza munoziva ndakazovasiya ndatotsiurwa neumwe workmate yangu akati Giri mukadzi waiwa mushungurudza zvanawo what are you gaining from this dai tikaitawo shamwari dzinotitsiura eva ndatidzokerai kumba kwenyu vandaroorwawo same zvandaita ndozvandakaitirwa ndakutanga vachikuti Mwari havachagwise toireti yekuti kana wapreswa ndopaunoti muripi Mwari musituation ndobva ndatonera kuti ndine mukadzi wandakachemedza and I drove back to Mutare ndaenda kumba chaiko warimo kana zvakubata ndobva ndanosvika pavakandiona so vakangochema vakagara tikati ndauya mama takapfugama ndega mumwoyo ndakati kana ufuda restoration pane zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kukonfesa
to come. Zvikanzi ndakuregerera. Ndikati baba varipi? Zvikanzi varimo. Ndobva ndati varimo. Zvikanzi varimo. Zvikanzi budai. Ndachibuda ndikati makaniri. Zvikandiri lights. Ndikati ndine murume wandakasangana naye. Anonzi Jesu Kristu weNazareti. Iyeye andirambidza kuti ndipinde mubasa rake ndisati ndakumbira mudzimai wenyu ruregerero. Zvikanzi I knew you were coming. Ndobva wagara pasi vese. Ndikati Magda ndiregererei. 1 kwaiva kutoereka. 2 dzaiva stress dzekusabatwawo zvakanaka navanhu. Ndobva ndabuditsa revenge yangu kuneni musina kunditarisira. Inini ndakaraswa. Saka ndaikombanzeta past yangu nekurwadzisa vanhu vasina kundirwadzisa. Ndingamushire semwana wenyu mundiregerere. Ndikati kwa mwana aripi? Zvikanzi akushayiwa mari yekuchikoro. Akati mwara wenyu, you know. Zvikanzi akushayiwa mari yechikoro. Ndikati mama, this happened for a reason. Yekuti zuva randichadzoka ndichikumbira ruregerero, ndinenge ndane capacity yekudzidzisa mwana wangu. Ndava baba vabasa rakazopera nemujolo. Jolo unomupedza. And I went to the responsible authorities. Mwana wedu akushanda kuUnited Nations. Chakabata restoration yako kamwe kanu kausina kuda kubudisa pachena nekuregerera. Isusu tinongoona wakati tadzira chete. Bati watakatadzira. Ndoba ndati ndipei mapepa emwana. Iye zvinondikaenda kumuparidza kwamutano. Mai vacho ndo vanenge vakagara mberi vachisapota shoko. Wachiti ndakamuona Mwari kumwana uyu. Ndakati ndiri kunyora rimwe bhuku. Ndakati ndoda kuti vaise testimony yekuvatambudza. Pandakaita imwe restoration haisi kuuya muupenyu hwedu nekuti hatidi kutaura patakambokanya. She's going to write a testimony yekuipa pandakanga ndakaita Mwari wasati wandiwanira nyasha. Mwana wedu akushanda kuUnited Nations. Graduation yakazonyara nyaraka nekuti kuintroducewa kwacho kunozonetsa. Enzi shida yegwada ubeko kawadoade ndiye kutakuziwa Israeli. Pane zvimwe zvinofanirwa kungozvinyarira kana uri muKristu. So ndakataiwa I will sponsor you to go there. Let's limit my costs. But iwo maya vakunditi munin'ina wangu vakandiudza statement yakandibata. Wakati as for you Christine, you meant it for harm, but the Lord meant it for good. Kuti at such a time like this you'll be there. Kuti mwana wedu anorarama neurema aitirwa zvakanaka. Ngatimanyai chamboda kauzongosvikawo nemunana KFC munga ungati waningirino wauyawo muno ubva watadza kubatawo chibhokisi chenu. Ndobva zvaita sei? Ndobva atsotswa? Ndobva aita sei? But chandiri kufarira, step number 1 for his restoration, akaona kuti zvandiri kuita izvi hazvina kunaka. Number 2, akati I will never enjoy as long as I am not with my family. Number 3, akati
money and everything. Whether ndapuwa zvishoma kana ndapuwa zvakawanda. That is step ukangoitora chete. Ndobva akudzoka ndobva aona handisina kupaparidza pabhepe imwe time handiri kudzoka kana musina kudavira asi kunoku ndiri kudi waripo here vanoda kuti ndidzoke ndodzoka kunoi kachechi aka kanotapira so vanhu havana kumbowanda but kanotapira kune kumwe patinoenda kune ma50,000 but kunovara. Kuna munogona kuparidza kusvika kana kukwanaka mune vanhu vanogamuchira shoko ndobva ndaona kuti nhamba pamwe dzimwe nguva dzinototivhiringa kutoita vashoma kuna gona munogona kutotibatsira bhaibheri shoko ramwari roti ndobva akaona kuti restoration iitike ndinofanirwa kubidza zvimwe zvinhu takazviparidza kuti kana uchida kuti restoration iitike muupenyu hwako zvimi and what ndobva asangana nemutumwa ndobva aita mutsimba naye naJakobo akaita mutsimba nemutumwa waMwari kusvika mutsimba nemutumwa waMwari kuti atiropafadze. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jacob zvaireva kuti tsotsi. Tine mazita mamwe atakatodano. Halo, indeizi ureka ndichimbirwa ure kumugari varure kati kudenga kuna Mwari anorestore from fambi to muvhangeri anotorira zvekudaro muvhangeri wacho kuzvida kana kusazvida Mwari wakandiwanira nyasha akatauyawo nenyasha idzodzo pamusangano uno Mwari ngaakurestore iwanikani ngaakubvise kuutsotsi kuise kuIsraeri. Hallelujah. Restoration isingadiwi navanhu vanoda iyoyo kuti receive but unogona receive sei uri tsotsi unorivisiva sei uri tsotsi ndobva aita mutsimba ndobva aropafadzwa ndobva ati handingagona kusvika kuna mukoma ndiri tsotsi pamberi paMwari vanamai nana baba hapasvikwe tiri matsotsi panoda vanoneresa. Timu yekwedu kumushoko yaiti seek ye first the kingdom of God and his righteousness and everything will follow. Ana Samson wakarestore pa last minute. Hello. Aripo ere kuti ndiri kuita restoration yakadai. Ngambosumudza maoko ati ndirangarirei Mwari. Oti ndirangarirei Mwari. Aiwa ndirangarirei Baba. Restoration iripo. Nezuro takataura tikati restoration iripo pamuchinjikwa. Hello. Hazvina basa kuti warongerwa ana Josefi wakangorestorewa. Hello. Wanotarira kuna Jesu wanonatsiwa naye vanorevesa pamberi paMwari vanogamuchira restoration yavo. But restoration yaJacob yakauya because he never gave up.
zvese zvaakasangana nazvo. He never gave up. Never give up on God. Never give up on God. Jesu vakati zvapera zvinopera chete. Jesu vakati zvinoita chete. Ngatisimudzei maoko. Ndotsvaga tikati akadonhedzwa nemureri achitiza hondo, tikati kune vanhu vakatidonhedza. Wamwe it was intentional, wamwe it was not intentional, but nyasha dzinozouya David avapo anoti aripo here werudzi rwaJonathan wandingaitira zvakanaka. Tinadzo nyasha idzodzo masikatano takadziona takadzipihwa pamuchinjikwa. David akati huya dzoka Mefi nehurema hwako ihwohwo ndinotsorera pfuma yamadzibaba. Tikati kana pane vakakudonhedza muupenyu nezita raJesu weNazareta, pane hondo dzakakudonhedza, pane mashoko akakudonhedza, pane vakataura vakakudonhedza, pane zvakaitika zvakakudonhedza, kurambwa kwakakudonhedza, kurongerwa kwakakudonhedza. Ati David haleluya, tinaye mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe, anorangarira Mefibhosheti kuriko kunzvimbo yakaraswa. Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere. Restoration, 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 restoration. Zvichida pane mumwe ari kuti musanditi Naomi, ndiitei Mara, nokuti Mwari vakandiendesa ndine chinhu, zvino ndadzoka ndisina chinhu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuchapta kakunopera roti madzimai eguta akati you are a nourisher of life, akadzoreredzwa nekuda kwaBhoazi. Tinaye Bhoazi Jesu Kristu masikata ano, ngakudzorere zvawakatorerwa, ngakudzorere zvawakatorerwa, ngakudzorere zvawakatorerwa. Wakatombosvika pakuti musanditi Naomi, ndiitei Mara. But the Lord will restore your Naomi in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakaita saSamson, Mwari vakati rako nderekurwira, and you shot forth and fell on the legs of Delilah. But there is another chance, maskata. Yasha dzinotiti shoko rama. Samson anoti, may you give me another chance, oh Lord. Maziso handichisina, asisimba ririmo, akabata pamapira, akati zviratidzei Mwari, kekumetitira zviratidzei. Jehovha masikatano Mwari ngavazviratidze. Vamwe vakabva pamberi paMwari nezvipo zvako, nekutadzira Mwari uri wega, chingosvika paunonamata kuti Mwari, I need another chance. Give me another chance. Give me another chance. Tinozwa kuti Samson akauraya mazana namazana. Mwari ngavakuitire zvakanaka.
vemumusangano kuti vauye vamboita madeclarations kuvana emassive restoration. Kana vapedza madeclarations tocelebrate a win yerestoration yedu. Uyai mufundisi mutaure nyasha kuvana venyu, mudeclare zvamuri kuda kukereketa vakapiwa navanhu. Muite madeclarations erestoration kuvana venyu. Chaplain period. Yes. Vane nororondo yavo. Ine ma disadvantages asingaite, but she's a powerful woman. Yes. She's a great woman. Yes. Because sometimes ma disadvantages iwayo akabuilda career yavo in a way yekuti zvairwadza, but ndo platform yavanotsika. Chaplain period vakakupai testimony life zviri enough kuti muti chechi yapera. People will start to cry. People will see God. Why? Because she came away yekuti unotsoma asiri mwari munhu abude pakadai. Saka testimony yavo pacha isemoni. So,